Hai, but makaipa. Makaoma boys rangu aiwa sandu ndakupai. Imimi ndimi mutori matsotsi kupfuura mapostori. Uri kuona maprofita vana papa vaya. Vatori bho. Vana papa vatori bho. Ava vanenge vachitora kuti uplift vaka. Vaite. Tikuona kuti in 1 minute munhu akabhadhira 10 mari yake anongonzi anoita here uyo. Obva angonzi aite otonzika. Boys. Musadaro mana. Musadaro. Aiwa idzi mari idzi boys rangu vapfana vaka avasenzi vapfana pamunenge muchiitisa iyoyoka. Aiwa musadaro. Aiwa boys dai muri maipa vanhu nyasha imimika. Pataina notora nyasha taisvika tichinzi dzenyu dzapera nyasha. Ndotosvika chinzi dzako iwe nyasha hapana. Muri matsotsi boys. Muite.